futhi ada kwenda defense forces, go at your own risk. Kana doziya nyaya inobvunza mavhenda anga ari mutauni last week ndowakaona vakomana vachibamburana. Vakomana kana vakubamburana vanobamburana zvemashuwa chotoenda kudefense forces kuya kobva kwakuita kana kuti mupurisa anodena vakomana vengotsvukawo vemared bareta zvava zvamuka zvimbokoma iwewo povho kana mapurisa airohwa kudaro kwozoti iwewo povho defense forces heroes togona kuenda defense forces marwero akaita mapurisa masoja akatsamwa muri ivoo timu rero tsamwa baba saka ndingoti kada kuenda iwowo go at your own risk.